Makadi mama. Ndinofara hangu makadiniwo. Ipapa pandanga ndichinamata ndiri pasevhisi yese ndanga ndichinzwa mumwe menyu muine shungu dzekuti ini ndakuda kubva pana Atezvara apa. Chikuda kuti mubve pana Atezvara chii? Atezvara wakanditi hazi wewe mwana wangu uyu haana kufitana kugara newe, wakafitana neni, uri type ndo type dzangu idzi dzandakafitana kugara nadzo. Muri kuti Atezvara chaivaka kuti muri type yangu? Ameni, ndo zvawakataura munhu waMwari. Yo. Saka ko imimi nemurume makaudza here murume? Aiwa, murume handina ndakamutaurira, ndakangoti bedzi handeitawo roja uko tisiye imba yacho panapa toisa maroja toenda hedu kogara samoyo. Umakazeza kumutaurira? Ndakazeza kumutaurira, hazvitauriki ba. But kana uri Atezvara uchiudza muroora kuti uri type yangu, mwana wangu ari kukutambisa, unenge uri munhu akaita sei? Vana mai, unotaura here kana zvadaro? Pai microphone tinzwe vana mai vatidaire kuti munoita sei? Shoko yandiri kunzwa munhu uyu haatauriki kana kutaura pane murume wako. Unofanazvo Ndinototi aitabva tiende pasaidi parutivi zvavo sezvavari kungoita chaizvo. zvino Atezvara ukasataura vazofunga kuti uri kuda here, nekuti munhukadzi hatange nekubvuma ka anomboramba. Pamwe Atezvara vandozofunga kuti ari kuda muroora. Ngativabatsirei. Batsirei mama. Pamusoro ifadha, ini ndinofunga kuti zvineka confusion mbichana nekuti ukasataura pamwe pane imwe nzeve yanzwa yozoenda yononoudza murume wako. Hapazomira zvakanaka. Saka kana pasina nzeve po. Kana pasina nzeve fadha, ndinongochengetedza kuti baba nemwana wavo vagare vari pamwe chete. Vachizema. Maita basa fadha. Hai ndiri kuona apa baba vakatsveruka because panobatiranwa matemo mwana akaziva kuti ndo zvaita baba ende baba ava sekuona kwangu inini vanenge vane kubata kwavanoita vane mushonga because ini handingachive muroora kusvika ipapo chazoita kuti ndichive muroora chii. Marwere maoko. Now, ko imimi Atezvara nemakore amagara mubvunzo unenge uchiti ko sei vazozvitaura nhasi? Wakamboita type yavo riiniko? Ameno mama, asi inzwai zvandoda kubatsirai nazvo. Kuno kune solution hombe, ndosaka mauya pano. Ameni. Handigone kuti nyararai uye handigone kuti endai munotaura. Amen. Asi chandinogona ndechekudai. Can I do some serious stuff here? Imbwa inoroverwa payadhotera. Now, murume anonetsa kuti uzomuconvinsa kuti ndo zvakaitika, kuti ndo zvinoitika, kuti ndo zvinoitika. Simudzai maoko enyu ndigadzirise nyaya. Father, hear my prayer. Lebo sha rakata balasata, mendosibo rakasata rakata babalasata,
Mindosiara kata baba lo soto mendosiara kata baba la sata rete. Ebo siara kata baba la sata mendosa. Rika satalas. Amen. Chaita kuti ndinamate nelanguage kuti vanhu vasanzwe zvandakumbira Mwari. Asi ndokuvimbisai kuti muchadzokera kumba. Amen. Ndatendera kuti nyaya ibude pachena iexposeke. Musina zvamataura. Mutenda munhu But waMwari. this time vatezvara. Hapana chatsva karira pano kamto. Are you ready to dance now? Mutare Revival Night na Prophet Tifredi yauya. Goodness and Mercy Ministries inokudzirai Mutare Revival Night musiwe Friday 27 March 2026 pa Queen's Hall padhuze ne Civic Center Mutare CBD. Mukana wama one-on-one nemuno wa Mwari unenge uripo. Tifonerei pa 0778 059 270 0778 059 270 kana kutibata pa WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.